Wadi. Nakoda ndikukutsika kawangu. Wakuita zvokumburuka pasi shamwari so indava voiri. Sadaro maniwo. Chii chiri kufaya wangu? Ndiri bhuku shamwari. Ko inda kuzongobatikira nguva ino yekupisa kudai zavera wangu. Zuva ndiro. Ndikuroona pakatoshata. Asi watoya kuzotondinunura kani because zuva iri. Aiwa. Chero kuti tiri kubva muchando indatokangamwa. Ndatobatwa nehangano 2 minutes iwawa. Ndoziva ka sometimes ndinototemba nesu ka vanenge achibva kani pachando apa kuti maybe togona kutokuigirai zvinane but wanguda. Aiwa masamba akachinja wangu. Wewe urikutonzwa bhubhozi. Wakatobvisira nechihembeka. Urikutonzwa bheta ndikutaurire wamai. Aiwa unozonakidza kusavira wangu. Saka urikuti uya nazo katiwe. Zviri kuzha uko. Unongotoona tichitofamba soti mabhozida chichi. Kuna bhozida wangu. Bhozida rakabhezudhi kwikwa ike zvino. But akungosunganidza unoziva. So sawira nhau yandinayo watitoita sei? Chinguva chakatopira kudai wati taurire wangu. Haina kunyanya kukura. Iwe rumwe wangu kia kuti angokura tichingokavhana unoziva. Inini ndini munhu 1 person. Kurwira fight dzako dzose. Kubva tichiri kuchikoro unongoziva zvakanaka. Unoziva so. Mbuva ndaiuya nayo maputi ndindaikangai ndichikuigira sawira wangu. So ndokuda tunzwe nhau yandinayo chiti. But don't judge me, right? Ngoti ndezvongodai nekudai waiziva. Andinoziva kuti ndane 2 weeks ndabva paJozi. Saka nhau yacho anongoziva zvinhu zvemuno maroseva medu munomu. Tuntu wakungodhura mani. So nhau yangu yakamira yakadai.